for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Zvamunoona vanhu vese vanenge vabva mativi mana enyika vachiuya pano vane matambudziko. Kana muchivaona vakagara kudai inhamo nematambudziko zvavasimudza kubva kunyika dzekwavo, zvavasimudza kubva kumisha yavo. Mazvinzwa vazukuru? Ukaona kuti ine namamvu ukada kupedza namamvu. Kana uchida kuona kuti inini sekuru Tasvu ndine simba. Ndikana ndamva kuti panafira museu achita accident achibwera muno kwatatu. Ndane makore ndiri muno muZimbabwe ndichishanda basa rangu reuchiremba ndiri pano panamba 7 Anderson. Pavazukuru vangu vose vanouya pano kuda kukuratidzai kuti ndine simba rekugona kuchengeta imi vazukuru vangu. Handisati ndambo sangana nemuzukuru anoita tsaona ari pakufamba kuya pano. Achibva kumba kwake, achibva kunyika yake,
ndinenge ndakatomuona nemaziso yangu, simba rangu rinenge rakamuchengeta. Kundoreva uchoka munyumba kuti kupita kwa Tashu basi. Ine patsogolo. Chireva kuti chero anyone muzukuru wangu anongoti ndakubuda mumba ndakuenda kwa sekuru Tashu, anenge atotungamirwa nesimba rasekuru Tashu pamberi iye mushure. Ukaona anogwa kana kubwerera museu achoka munyumba. Ukaona kana pane anodonha mumugwagwa kana kuzodzokera mumugwagwa, Anangana nzeru ziwiri. anenge abva kumba kwake asi aine pfungwa mbiri, asina pfungwa ine tension yekuya pano pasekuru Tashu. Anorigarire kwa Chimuti. Ndiye munhu yekuti anofonera sekuru Chimuti, Ofonera kwa Nyanzodzo. ofonera sekuru Karikoga, ofonera sekuru Tashu, azive kwaanenge akananga. Saka simba rinomurindira nerinomuchengeta panenge pasina. Amuseu akukosheka kuti ndipite kwa Tashu, ndipite kwa Chimuti, ndipite kwa Nzodzo ndichitani. Kana amumugwagwa anotanga kuzvibvunza wega, ndoenda kwa sekuru Tashu here, ndoenda kwa sekuru Chimuti here, ndoenda kwa sekuru Karikoga here, obva ashaya kwekuenda nekuti anenge asina urongwa. Mungofana. Mapanzwisisa? Chitaringadzwa muntu wa Geresha angazhura napo pachitwa yakuziza kupita kwangu basi. Geresha kwangu. Fananai nemunhu anoenda kuchechi, anobva kumba kwake achiti ndiri kuenda kumasowe kuchechi. Akabva kumba kwake munhu anoenda kuchechi achiti ndiri kuenda kumasowe kunonamata. Kana akasvika panoridzwa akatekwe, kana akasvika panoridzwa manhanga matete amire, anongonanga straight kumasowe kurenje. Ndizvoka? Ime mucho omwe muzati mukupita kwa manhanga matete kuzadzvina kuno. Nakuti aridariwi. Asi matenda amare. Ndinoda kuti mufanane nemunhu anoenda kuchechi, hapana panotsauka. Imimiwo kana mabva kumba kwenyu muchiziva tiri kuenda kwa manhanga matete kunorapwa kwa sekuru Tashu, munongoya straight makananga pano. Ndizvo kakazokuru. Napo sekuru anokuchengetai, ndiye kusaka musingasangane netsaona mugwagwa. Mungofana. Mapanzwisisa? Inkani yakurauzirana ate chivanhu chatu kuti izvi zvakuipa ndikayangana kukumana na Bvimina ate vananga kupombora vana, ananga kupombora mai, vananga vatsitsi ate nkani ya negosio. So nkani ndikuifuna rini eva esazera briki nkani panango so ndikayangana vatsitsi vangu kutsvaka kadzina kutamanga arikaonemba rutendo chitaundi veya funa kuti vantu varamuke ticheze oparankani. Zvakanaka, hanzi iyi nhauya ndiri kutaura iyi ndiri kuitaura kwamuri nenzira yekukuvakai ndichikudzoreredzai kuti muve vanhu munorarama muchiziva tsika dzedu dzechivanhu kuti dzinofamba nepapi nepapi. Nhaika kuburikidza zvimina ndo zvandinotanga kukomekedza pamberi penyu kuti chinonzi chimina kana kuti chipini fanane nekuti baba vanotora mwanasikana vomuita mudzimai, kana kuti hanzvadzi nehanzvadzi vanotorana vovaka maponde, kana kuti amai nemwanakomana, kana kuti mwanakomana nehanzvadzi yake. Hanzi zvakarambwa pachivanhu chedu zvachose. Napo pagirazi rangu pano pari kubuda zita remwana anonzi Rutendo Ngoti, achiva mwana akaita chimina nababa wake. Ari pano aripo erapo. Hanzi simuka muzukuru wangu uuye mudariro nehama dzawauya nadzo mumatare. Chikurukure nhau yenyu iri kubuda pagirasi. Ndina mwana iwe. Ndina mwana zikana.
Zvakanaka. Pagirazi rangu pari kubuda nhau nenhoroondo pamusoro pemhuri igere mudariro iyi. Nhau iyi nenhoroondo zvandiri kutsanangura pano inhau inosiririsa iripo pamhuri ikagara mudariro iyi. Amai nemwana mabvepi? Kuruwa kuRiverside ndokwamabva. Uyu mwana wachingazi? Mwana uyu ndewechiringani? First born yangu ndiyo. Idangwe. Iwe una makore mangani? Imi amai mune makore mangani? 35. Uyu mwana anshura 15? Hanzi mwana uyu anodarika 15 years eno. Atone 15 years. Pamwe pari pane nyumba zingasi? Pamba penyu pane dzimba ngani? Pane 4 rooms. Dzese nyumba dzinopinda-pinda? Hanzi dzimba idzodzo munodzipinda-pinda dzose here? Apa ndakayangana mamuna pamwe ndikumona rinarikona. Hai ndacherechedza pamba penyu apa ndatsvaga baba handisi kuvaona baba mumba iko zvino vari kupi? Vari kuRimanje. Baraza? Kujeri? Adamangiri wankani ya maporo? Hanzi vakasungirwa nhau yerepwesi? Naimi vazukuru mose muri pano. Uye adanyimba nyimbo ya atijani? Atikugumira mwana wako njani? Club jani? Hanzi uye akaimba chimbo chekuti kutsimbirira mwana wako yanonzani? Progress Chipfumo. Kani apa adanyimba adaona kuti dzvindi zvichachitika zvikuchitika pakufeferi. Hanzi chakamubata aimbe chimbo chekuti kutsimbirira mwana wako here anga atoziva kuti zvirimo kuitika munyika. Mfumo wakwana nchitwani? Changamire wekunharaunda kwenyu anonzani? Mambogara kuni? Maimbogara kuni? Tinobva kwaMutoko kumuzi. Marideri wani? KwaMutoko kumudzi muvillage Masabukani? Chijaka. Mfumo? Mambo ani? Mukota. Ndikayangana iyi kani yakupombora kwa mwana unawe kuyamba kapa adapita kamozi kupita kuparazo kubwera kachipiri kubwera apa akukanga pomo nkani yacho. Hanzi ndichicherechedza nauye mwana yekurepwa kwaakaitwa na baba wake. Mwana akarepwa kakawanda uye baba wake vakambosungwa vakapinda mjeri vakabuda, vakambosungwa vakanovharirwa vakabuda, apa kake chitatu kusungwa zvekare vachinopfigirwa. Chani chikuchitika pankani akuchokera tani chani kunzi? Hanzi chii chiri kuitika panhau iyoyo chiri kupa kuti ambosungwa asizombobuda kunze? Chii chiri kukonzera izvozvo? Isu tikasvika kukoti wakawerenga vakapedza kuti mwana ukomera baba vake, iye akadzoka anotaura kuti inini ndakabikwa handisungwe kana ndikaita chandaita hapana munotoneta kunomhangara handisungwe, saka ndinotongoramba ndichibuda handitombosungwa. Saka tongomuna wasvika pamwe. Ndikayangana uyu mwana kumambuyo waipita chikora kwa? Hanzi ndakacherechedza dare remwana uyu kumashure kumwana aienda kuchikoro kwa? Aienda. Apa atatokanga kupita chikora? Saka apa akutotadziswa kuenda kuchikoro nenyaya yekubatwa chibharo nababa wake wakaitwa. Robert. Tateguru. Mwana achaenda kuchikoro. Ife ngane zati kuchita nawo dzimari pano. Hanzi nhau yematare fanana neaya atinenge tichiita hatidi kuti nhau iperere pano. Ndiri kuzvinzwa.
zvinhu zvakuipa kuti akafuna kupombora atenga chiso kubaira pasi kuti nti. Hanzi hunhu hwakaipa hwakaitwa nababa vemwana uyu kwaari. Ukaona baba vachitora banga vobata banga kuti uri kuona banga ere ndikuda kurara newe ndikuite mukadzi ukangotaura ndokucheka. Hanzi umhondi hukuru saka nyaya haifanira kuperera pano. Iwe zvakanaka. Zimro izi iwe musikana Rutendo usacheme mwana. Hongu zvinosiririsa uri panguva yekubatsirwa chishinga sekuru wakubatsira usacheme hako. Ndikayangana ngani kwada yapa pationga kuziva. Ndiri kuda kuti undipindure mubvunzo wandiri kukubvunza mwanangu. Paukatanga kubhinywa nababa vako vakakubhinya uchiziva here? Wanga une makore mangani? 40. Apa ndikayangana yanganani mwezi wacho wadachita pomwe. Ife anyabezi tingbariri marumbu mwezi wa Novembro. Cherechedzai munzwe ndoda kukuudzai zvekare chipini chakaitwa nababa. Mwedzi wa November watinoti mwedzi unoyera kwatiri isisu mhondoro dzepasi uchiva mwedzi usingaitwe chivanhu. Ndo mwedzi baba wakatanga kubhinya mwana wekumubata chibhako. Ukari mwezi upi? Ukabhinyiwa mwedzi upi wewe wakatanga kubhinyiwa nababa wako pachikurema? Mwedzi wa November. Chimborewa zvidachitika chimbotuza Zvakanaka. Hanzi nasekuru. Pena kuti kurasika. Hanzi nasekuru pamwe zvandiri kutaura hazvisi pamwe ndiri kurasika. Ndiri kuda kuti umbotanga kuti poshi zvakatanga sei. Udachova poni na kuponi. Uchitaura kuti zvakatangira papi musi wei. Mai vamumba here kwaiva kusango here vakauya nei vakakuti chii. Kechipiri kacho vakazouya vachikuti kudii zvekare. Kechitatu kacho vakazouya vachikuti kudii vachikurepa kudzimara vazoenda kunoripota. Wakazvamisa sei? Hanzi nasekuru chingotsanana kuti gaga. Uchitaurisa hako mwanangu. Mama waigara kushanda kubasa kuAvondale. Saka isusu taigara nadhedhi nomuna wangu nehanzvadzi yangu 1. Saka tailodha 2 rooms kuSteve. Muna November mama dhedhi vakasvika mumba manga ndikarara ndairara nomuna wangu iye achirara nehanzvadzi yangu. Saka kusvika nebanga rawo nangwana wakati stand zondaikunoda kunofudza munhu. Zondaikunoda kunofudza munhu. Wakati uri pambana ukaudza munhu ndairamidza kana tienda kuba kwamama wangu mama maizhai kana kufamba ndairamidza kubaudza munhu waudze iyeyo newewe mese mukukura yai babasvika pangudzisa hembe dzangu dzevakandirara andirangudza munhu maNovember naDecember takugara kuRiverside wakadzokorera futi mashoko yakataura kundibata asi ndendakazi ndaunomangura kugazebo pandikana nomangura kugazebo mama akazofonera ndikalisa kugazebo ukauya iwe teti pakazindotsvaga wakashaiwa tikazonze ndekuruwa tienda kuruwa todani mangwana maenda kuclinic musarere pamba nhasi patikaenda kuclinic mangwana acho teti ndopa wakabva wasvika kucliniki ndakatotevhenekwa ndikanzeshondarepwa ndikateswa zanzi chirwere handina ndope mapiritsi ekunzi kuti asvika kumba Angari kuvhara zvimapepere. Vakakurepa vanga vasina kudzivirira here? anzongo akadzivirira. Vakakurepa vakadzivirira? Kwapa kakumalizira. Ko pekupedzisira apa vanga vakadzivirira here? Pakandiziva. Saka paya vanhu vadachosa vasikana. Saka baba vako ndo vakatanga kurarana newe vakabvisa umhandara hwako here? Iwe mukadzi unzivawo kuti mwamuna wako ananango chiso chokuti pena wanganaka mangiwa asiyada chivhara so. Hanzi imi amai munoziva here kuti murume wenyu ane banga rake rimwe raanaro rekuti kunyangwe akasungwa
anosiya ataura nebanga rero anongorivhara soorisiya akarivhara banga iroro kureva kuti nyaya dzacho dzisadziende mberi dzinongoraswa dzichionekwa senhau dzisina chokwadi dzionekwa senhau dzine manyepo. Banga iroro takatorisawo kupolisi kuro ndorisiwa takariona. Mudatotenga Takatotorwa nemapurisa. ko chinomupashita ere kuti inambidza kupata tamwana chanyi chitika mupashita Ko chii chimwe chandiri kuona chiri mubhegi rake raanorambidza kuti haade kuti ribatwe mune chii? Mune magemenzi red newhite nemachire green neyero yarimo. Nebute. Mune bute zvekare ririmo mubhegimo. Harisi Ndo bhegi raanorambidza kuti musabate ro. saka pamutapinda kamutonge adaro atani Ko pamakaenda kukoti, nyaya payakaenda kukoti yakatongwa ichinzi kudii? takaenda koti kurotondo wakatonga wachiti munozouya muchinzwa kuti kufamba sei. Saka isusu semunhu asina mari ndakangogara zvinezvi hapana kwanisi kushanda. Ndakati pipini handina mari yekudzoka. Pipi yakati aiwa tosongokuudzai kuti zvafamba sei. Saka takagara tichimirira kuda kunzwa kuti zvafamba sei. Tikazongoona munhu asvika pakati peusiku achiti ndabudiswa ndingadzi hauna nyaya, saka ndadzoka. wapo parasopara chanjira chiripo Ko kusvika kuti azosungwazve iko zvino kuti kuvharirwa kwakaitwa uku zvakafamba sei? Chii chakazoitika? Yekupedzisira ere ipapa ndipari kuti mhandi asati atongwa kutoenda musi wa21 ramupatira upona Akazobatirwa kupi? akabatirwa pamba manheru. Manga manoripota here kana kuti ndopanga repa mwana wekupedzisira? Ngetatoripota iye saka kutotiza pamba inenge achitouya manheru kuti wanhu asamuona kuti ari kuuya pamba. varikupita siku rikoni mupita siku koni Kukoti munoenda musi wei, musi upi? Toenda musi wa21 mamande yoimbatikwena. vari kani rifuna kuti irondole Robert andinoda kuti tione kuti chipangaitwe sei kuti nhau iyi ndoda kuti kana zvikwanisika iwewe semutapi wenhau utevere nhau iyi. Tukuzvinzwa sei? Kuda kuzonzwa result yaene Riri munzeve. kukoti ikoko. unkara umona Unogara kupiwe? Kugara kurifa saidi kuru. pinango uri pekubiri uza yangana arapasha asakuyangana kubiri upite kanini rifuna kuinzwa kuti yambaratani Zvakanaka. Kana usina mari yekufambisa musi wemanje kuenda kukoti unozotiona isu vazukuru vasekuru tokutsvakira mari yekufambisa. Hadzina sekuru, ndikuda kuti nyaya iyi iende mberi. Hanzi hatidi kuti ukundikane kunofambira nyaya iyi nekuda kwekushayikwa kwemari. Tichakubatsira nemari ufambire mberi nenyaya iyoyi. Toda kuiona kuti isvike kumucheto, inatse kutongwa, ifambiswe nemazvo. Wazvinzwa muzukuru? iwe wakawekana nkane ukumbuka ila Ko imimi samai vemwana wokurepwa, imimi semudzimai wemurume wenyu akarepa mwana wenyu, muri kufungawo sei, muri kunzwa sei nenyaya? Inini mafungiro yangu dai kufunza atomboenda ake kunotongerwa nyaya dzake ogarira ko arikuti shunguru saka iye akusiya mamai akupita kumwana ati mamchanaka Hanzi muri kuseka vazukuru, handisekeseka iyi. Hunhu ruzivo kuti murume anosiya mukadzi wake oenda kumwana. Anoda kunzwa test yemukadzi wake, kunzwa test yemwana zvese. Hadzina sekuru, zvakashata. Pachivanhu chedu zvinokanganisa chivanhu chedu. kana ine chaendeka ndakara apa ndikumva chibereko changu chakumira kusvika apa Hanzi kana inini pandigere pandikunzwa chitumbutumbu chekubereka chiritovava mudumbu. Kuti hazvina kufanira kuti mwana angaitwe izvozvo. Hazvina kufanira. kuna vantu penangafuna tung'ono kuna vantu vana matako mumasaidi kumhanya na matako yavo kuda kubata mwana zvinobuda Hanzi dzimhandara dzakawanda munyika umu. Zvanga zvakanaka kuti baba vopinda munyika vochisarudzira mukadzi mhando yavanofarira.
pane kuzonobhinya mwana zvavakaita. Dai vakaona kuti amai ava vachafuka, dai vakanotsvaga kana kamhandara kana kunext door vaikawana pane kuzodaro mwana. Robert. Mkoma Robert. Une mashoko here aungade kusivawo pamusoro penhawe? Handina mashoko semu. Anomara mashoko. Hanzi nhau yacho ndoyandataura kuti inosiririsa handisandatanga kuitaura kana Robert atopererwa nemashoko chaichai yamukanga mate mukanga chekutaura tochishaya. Uku kwamudagara pana nafara afuna kwamuriwo mose vazukuru muri pano manzwa nhau iyi pane ane shoko here asumukewa uyo mudariro timbozwawo mashoko yake pamusoro penhau iyi ngokufamba ako mzuko uya kuiko sekwamai upfugame ipapo upfugama taurisa muzukuru kuti uyo ari kuko kunze anzwe pamusoro ivana sekuru vamwe vese vakateerera ndakateerera nhau yavo paredhiyo. Udamboimba paredhiyo? Wamboizwa paredhiyo? Ndakanzwa vachiti mwana uyu akungobhirida akasiya agadzirwa nani nababa vake saka nani chikumbira abatsirwe. Mashoko akanaka. Mumbonekane iri kuyambira pano. Ati muri kuizwa nhau yatsanangurwa nasekuru panapa uyo muzukuru akurukuru apa ari kuti nhau akatomboinzwa ichitombokurukurwa nezvai paredhiyo saka haisi nhau itsvai haina kutangira uyo akutorekera kupita chikoro nangani akuchoka muropa. Uyu mwana akutotadza kuenda kuchikoro nekuda kwekuti baba vake pavakamubhinya nechibanga chavo chavainacho nechibhegi chavo chezvimishonga zvavo zviri kumba uko vakabva vatogadzira mwana iko zvino akungobhridha. Saka kuchikora apinda nani achoka muropa. Saka kuchikora anoenda sei mwana achibhridha pakati pevamwe? Zvichida zvinoitawo here nayo zuko. Ndime kana paye ndebvu chako kubata mwana zvinochita. Ana baba ukwanzi varembedza ndebvu kudaro. Kuchita basa rekubhinya vana kuboko. Zvinoitawo here. Ukapata mkazi wafuna kugona na mkazi anopata zvindevu achita ko mwana anopata zvindevu zobomwe. Hanzi ndebvu idzo ndidzoti ana mai vavaraidzwe nadzo kumba panguva yamune mauda kuti maponde. Ko mwana pakumubhinya anovaraidzwa nendebvu idzi. Sei muchidaro ana baba? Unhu hwenyu hwakaipa mazvinzwa. Pana munonga anafara. Pane mumwe ane shoko raanoda kutsindira panhau iyi. Pane mumwe ane shoko. Mashoko aoma mumukana. Iwe Shiri. Sekuru Shiri. Ndokana ukondoka pasema ngwara kuti aimwe muropa. Endai nemwana wena amai ake kuseri mwana munomugadzira mushonga wekuti agadzirwe kubhurida kumitika pari kupera. Ramwana muterane imo maradio. Mwanangu. Chosa kuna kuno. Ukite kuno kana chosa. Hada fuzi yangu. Aiwa. Gara kupas. Chosa nani fuzi yangu hiyo? Ah. Gani masoma gani? July. Isi bodi isa mvura tutanga kutumba. Isa mvura. Ombogala 30 minutes. Utanga kumwa ngati su bijana. Timbangu.
Nhau yedare ratanga tichikurukura nezvayo makadzamisa njere pairi inoshungurudza inosiririsa zvikuru. Ndeka chito ndokoza kuima bana. Kana ini chiremba wenyu chaiye nekuda kwenhau yandasangana nayo nhasi mudare rangu ichiva nhau inotyora tsika dzedu dzechivanhu, inhau inondibata zvekuti kana kunzwa simba rekuendera mberi ndichishanda matare ekurapa varwere nekubatsira vane nhamo nematambudziko, simba rangu ndotorinzwa kupera zvekuti kana matare ndogona kutoyafara. Hanzi inhau yakaipa chaizvo yatasangana nayo mudare nhasi. Zviro kuipa. Zvakanaka vazukuru, hapana chakaipa. Pana mungani mutanga pasipere vanga. Hanzi zvinowanikwa. Hatingarase mberi. Ndoda kunzwisisa nhau yatafambira muzara nhasi. Ndozoti inyaya yakaoma samai kuti muishe, but inyaya yekuti inofana zvakare kuti itaurwe kuti iwane kusunungura imimi, iwane kusunungura zvakare vangava vana, ingava mhuri yese ichienderera mberi neupenyu. Toda kuti tisangana nenyaya mama yekubatwa kwemwana. Toda kunzwa magariro enyu pano pamusha nababa vanova vatafambira muzara nhasi kuti nyasonzwisisa maitikiro enyaya idzi. Makasangana sei nababa? Nababa takasangana vakandiroora muna 2010 tichigara tese kusvika pari zvino tiiti vana vatatu ivavo. Saka kuzouya patakabva kumusha tichiuya chitogara kunoko, inini taingobva kumusha ndini ndaingoshanda semukadzi semurume, asiwo hapana zvavanoita sezvavanoitawo kubasa kumusha kumudzi. Saka tauya kunoku tikagara kunoku, inini futi ndakatoona kuti kugara kwacho tese iwo vasikaenda kubasa zviri nani ndibude ndiende kupi kubasa. Saka ndibva ndakatobuda ndichienda kubasa unoshanda. Ndaenda kubasa unoshanda ndiwaisara newana vachigara newana. Saka kugara kwawaita newana vachienda kuchikoro vachidzoka vachienda kuchikoro, gare ndikazotonzwa ndafonerwawo nditori kubasa nemapurisa eugazebo. Hanzi mwana wenyu Tariro ari kunoku. Ndikati alright, hanzi svikai kuno mukauya kunoku ndibva tichatanga kutaura nyaya yake. Ndikabva kubasa ndikatosvika kumapurisa ndikatosvika ndichinzwa kuti mwana abatwa nani nababa vake vamupindira mumba. Ini ndakabvawo kuporisi tikasvika panapa tikaona baba vacho vatotiza vabuda panapa vaenda. Tikasvika tikazopfuura tikaenda kuruwa kumapurisa, tikasvika tikanzi munofanirwa kuenda naye kuhospital. Tikaenda naye kuhospital paRinyatwa. Mwana akanotariswa akanopiwa mapiritsi achinzi ari negative, but akatoitwa sei, akatobatwa nababa, akatorarwa nditi. Tapiwa mapepa kudaro tadzoka taenda kukoti, wakazobatwa apa wakatiza pacho wakazouya achizobatwa. Taenda kukoti watongwa nyaya yavo, tikanzi munosodzoka. Isusu tikadzoka tikazonzi dzokai futi, tikadzoka. Watongwa kudaro svari kupedzisira patakaenda ndikati inini pipi handina mari, handisi kushanda uyezve mari yatikutopiwa tikutopiwawo nevanhu kuti tiuye kunoko. Saka ipapa pasina kwandichaguma vanhu vacho wese futi kuti urambe uchiti ndipo iwo ndo vari kutipa, vari kutoti ati tisina mari. Ndipo vakati aiwa zvinetse, kana musina mari munozongonzwa kuti zvafamba sei tinozongokuudzai, hatina kuenda shuwa. Tagara kuona munhu akazotongouyawo pakati peusiku isusu tatorara. Hanzi andabuda, tikati mabuda, hanzi ndanzi mwana ari kupomera baba vake hamuna nyaya. Vatanga kutogara futi tikatanga kugara futi tese panapa. Tagara ndipo pandakatosiya basa, handina kuzotoenda kubasa. Ndikati regai ndigare papi pamba pacho newana. Tagara kudaro, saka iwo wakazopinda futi kune mwana. Wapinda kune mwana wakamubata mazamu. Mwana akazotaura mangwana kuseni haana kuudza inini manje. Akaudza next door kuti inini ndedi ndezvawandiita. Hanzi aiwa tipe pepa tichaenda seticharendesa mapurisa. Pepa rikaendeswa mapurisa wakaendeswa futi kugoromonzi. Goromonzi kwacho futi ikatongwa nyaya yacho havana kutombogara futi.
wabva budiswa anzi baba wana nyaya mwana arikupomera baba wake. Wadzoka panapa tagara watanga kupindira futi mwana inini ngakusiya chindikira dho wachiti vari kuenda kuchechi. Wakakiya dho wakabuda vanogara munomu kusvika tirari. Saka wanotonzwa kuti pamwe wanotonzwa kuti vanhu harara here vanopinda mbami vanotora mwana udhonza wouya naye munomu nemawaimurarira munomu kusvika pari zvino wabatwa futi tikawaendesa kupolisi ipapa vari kurimandi. Saka tikutonzi tikudiwa musi wa21 ndo patiri kuenda. Saka mwana wangu pawakasungwa ipapapa wakataura kuti mwana wako uyu iwewe Tariro ucharamba uchienda kuperiod kasingaperi. Pamusoro pazvo wataura kudaro wakatombotakura pendere mwana tikaona riri mbegi ravo ravaifamba wegara naro musango wakarisunga. Pendero ndikarisunungura asi riripo zvaro handina kuripisa. Wakarisunungura ndikarisunungura ndikagara naro ndikavabvunza nhai mwana ari kuramba achienda kuperiod makatora pendere mwana muchiita sei? Hanzi hapana zvandakariita ini. Saka mwana akabva wakati hanzi ndakusunungura mwana angu Tariro hauchaende kubva nhasi. Shuwa mwana akabva amira. Saka ipapa pakusungwa kwawaita wakati uchakontinya kuenda period kasingaperi. Mwana akontinya futi kuenda period. Pandakabata shoti saka baba wakaita sei wakatogadzira pendere mwana. Saka pari zvino mwana achingoenda kuperiod kasingaperi achiti mudumbu mukurwadza achichaya achita sei asi achienda kuperiod. Saka nanhasi ndezvaari kuita ipapapa tikunzi tikudzoka musi wa21 pacho izvozvi ndikutoita headache kana senda handina rekuti tichienda kwacho ndikushaya kuti ndichatangira pai ndichaiona kupi. Ndira kudzorera mashure pechipiri pakabatwa mwana mazamu nababa. Imi makanga matodzokera kubasa here kana kuti mamuri anga tiripo pano vakatobuda mumba medu vachitondikira dho. Iwo vanoti ndikuenda kuchechi sematauro andikuita. Vanouya muno mogara vanozotoenda mumba memwana opindira mwana omudhonza otouya naye muno. Saka nguva dzese dzinenge dzichiitika zvinhu zvese izvi imi nemi makakirwa chete? Hautombobude nekuti iwo makiya acho anotokiya. Ndakatobvunza kuti chirudzii munondikira dhanzi ndikuitira zvinhu zvacho zviri kupi munomu zvazvinonzi zvinobiwa wana nezvinhu zvacho zvamukutaura chipi chakakosha. Saka iwe ukazobvunza anotanga kuita violence iye zvekuti inini anotosvika pekutondibatira banga chitondibaya naro. Saka iwe nenga kutotyawo futi. Saka kana kutobvunza kwacho unotoshaya kuti ndichabvunza ndichiti chii inini ndikutotyawo kubvunza. Saka mwana akazosvika pekutonyora kapepa kuti aende kunoisa kune next door ine kutoti isusu hatina mukana wekuti tinobuda. Ninga akatisipota tichigara mumba hamufani kubuda muchienda kuno. Ndira kuenda magariro enyu ndimbomira nhau yemwana. Ndira kuenda magariro enyu mimi nemurume wenyu. Ndikunzwa zvekubayana nemapanga, kukirwa mumba, kushayiswa kodzero dzekuenda kana kunofarawo nevamwe panze kana kumhurisa maneighbors. Ndira kunzwa magariro enyu maigara sei nemurume wenyu for the past 15 years dzese? Magariro yacho ndiyayo kuti tinotongogara tichingomutya. Kana zuvaro achiti ari kufarawo nepanenge tichingotaurawo nyaya tichisekawo. Kana zuvaro zvakatokwidza akada kutanga kuita violence hapana zvamunotoita munenge makatongogara mumba imo machiita zvaanoita achipopota akada kuti ndokurowa akada kutongokurowa nyaya yake inenge akangokuretera anotokurowa. Saka hapana mabudiro ataingoita taingogara tichingomutyawo. Saka sofa ipapa nyange kunzwa kuti abuda hameno kuti Zimbabwe uyu vanhu vanotonga vakuru vada kuti tirarame here inini wanangu kana kuti vanenge vazvipira kuti ngavafe zvavo nekuti kubuda kwake handi obvious anototiuraya nekuda kwokuti munhu akadaro zvivindi zvake ndezvekuswera achiita utsinya akadaro pane mhuri yake. Ndira kuenda ndazwa muchiti ndo wanga atori magariro enyu. Pane ri pamakambosvika imi pakuenda kunomang'ara kumapurisa kuti murume wangu anogara achindishungurudza izvi neizvi neizvi sekureva kwamaita izvi makambozvifambira here kune vanoona nezvemutemo panhau yekushungurudzwa kwenyu? Ndakamboenda ndiri kumusha kwaMutoko. Ndakaenda kukotwa ndipo ndakandombomangara ndichina Tariro yeye. Ndivomba ndakamangara tikasvika ikoko hana kusungwa zvakangonzi gadzirisana ichichi iwewe haufaniri kudaro dzoka ikumba akazosvipa mafuti mosodzoka. Tabva ngodzoka kumba tabva ngogara kusvika pari zvino. Handina kuzoenda futi kumwe kunomangara. Vana tete madzisabhuku kumudzika kune
vakuru venzvimbo kune machifi kune masabhuku kune maheadman makamboendere kunoripota nyaya yemaona kuti kumapurisa tangonzi endai munotaurirana semukadzi nemurume mugare pasi mowirirana mugara zvakanaka hakuna chafamba nekuti munhu akangoudzwa nemuromo kuti munogara zvakanaka zvekubayana zvekunetsana zveviolence hazvipere nemuromo pane pamakambendere kunana tete kune dzimwe hama kune vakuru vedunhu kuti ndo zviri kuita murume wangu tigadzirisewo tione way forward togara sei. Kuna sabhuku kana kuna chifi zvako hapana kwandakaenda taingogara sezvo munhu iwe ukatoenda kunhu kwekuti regai ndidai ukatoenda nenge uchitotya kuti ndikadzoka hapana chakanaka saka taingogara naye kuti zvese zvanenge achingoita nenge takungotya tingori mumba imomo hapana kwataitobuda tichienda kuti tinozodai. Ndikunzwisa mama magariro amaita ndoda kuenda panhau yekusaonana nevavakidzani kana kuti kusataurira nevavakidzani vaiti mhosva ndei pane here zvamungaite kutaurira vavakidzani kana kuti magariro amuri kuita vaiti vari kutyei kana kuti vaikurambidzirai chii kubuda kuti munotaura nevamwe. Iwo vanoti kana mukabuda uchida unotaura nevamwe sezvo munhu asingade kuita basa anongogara achifungira kapfungwa kwekuti anzi mukaenda kwanhingi muchandinyeya nenge muchinditaura naimi ndinokutaura nekuda kwei ndinotozviziva kuti munondinyeya saka hapana anofanirwa kuenda kumaraini saka aitoramba achiti hapana munhu anotoenda kusaidi achibuda kubva mumba munomu ukatongoenda nhasi unokutongoenda kutsika fanike apa uziva kuti usiku chakatochaya hapana kana kuwirirana saka iwe ninge wakutongotyawo kubuda kwacho wotongoramba uripo pamba ipapo asi kana chikafu chapera unonzi tsvaga chikafu wotsvaga chikafu pamusoro pazvo kumutsvagira chikafu achikushungurudza chete haana basa nazvo kuti ndiwo kundiriritira ndakagara kana kuita sei asi anotongoramba achikushungurudza. Chaita kuti baba vasashande varivo musoro wemba chii? Inini handichaziva kuti inungo here kana kuti chii kana akatotsvagirwa basa kuti weimubati panika party time anotokuudza kuti yowe nyama dzangu dzichembere handibate basa rakadaro naimi mukuda basa rakaita sei muda kuona basa repeni imiwo makangoitawo sanika amaitarirwa hamuna kudzidza munoda kuroona kupi basa hanza ndichatsvaga rangu basa randinozvionera ndega saka munhu akadaro hapana zvandegona kumuita ndengomutarisawo munotosvika gore dha hapana chabuda akangogara kuti asimudze musoro kuti saka oraiti wana wacho chekudya hapana kubvira nekubvira wana kuenda kuchikoro ndikapiwawo kasende apa ndotenga kabhuku kuti mwana aende kuchikoro sofa ipapa natari wakatogara achatoenda kuchikoro mari dzacho handina pekugara pacho panapa pasi pedu ndiye akatotarisirwawo neshamwari yake saka anogona ngoti budai anytime saka kutotsvagawo pekugara kana pachitochengetwa pachiitwa sei totogarawo kuti ndione kurarama nemhuri ndichionawo kuti toita sei. Kwamutoko maichengeta futi pamutoko taingoti tikagara taingochengeta dzimba dzevanhu ukagara apa mhuri dzakasvika kutiwo chibuda indada kisa hama dzangu wobuda ndiko upenyu hwedu hatina stendi yedu yekuti apa ndiko pedu kusvika pari zvino tichingoya kunoku tingogara dzimba dzevanhu. Toziva kuti muchiroorana pane pamunoenda kuhama dzemurume pamunoenda kuhama dzemudzimai pane here pamakambosvika pamakaratidzwa kunzi apa ndo pamudzi ndo pamusha pangu ende makazobva sei pamba ipapo semuroora mukangotanga nekugara dzimba dzekukumbira dzimba dzekugara muchichengeta pamakatanga kusangana maigara dzimba dzekuchengeta patakatanga kusangana iye ana mbuya wake kuzvara amai wake asi pamba ipapo ndobva takasvikira ndichinzwi muroora tikutambira muroora ndobva ndakasvikira saka patakazogara tagara ambuya wakati chitsvagaiwo penyu pamunoti munogara nekuti ininiwo pano ndine chii ndine vazukuru vangu vachauyawo pano handina dzimba dzakawanda ndopatakatsvaga imba yekugara. Ambuya ake kuzvara amai vake ndowaripo baba ake namai ake vakatofawo futi. Saka gogo munombovazivisa here matambudziko aya? Vari kuzviziva nekuti mubvana wavo ndwandinotaura naye achitozoudza ambuya iwavo. Asi pekutanga ndakavaudza hama dzacho hapana akauya achinzwa kuti nyaya dzacho dzikufamba sei. Kechi2 ndikataura hapana akauya vangoti ndiri kuuya nanhasi hapana auya kusvika pari zvino futi ndakavaudza hapana ati akauya. Takatarisa behavior kana kuti hunhu hwemurume wenyu mama
pane here pamaizofunga imimi semunhu kuti zvichida ndo zviri kukonzeresa kuti hama ndikadzudza nyaya dzinongoti tiri kuuya dzisingazouye. Pane here kunetsana kana kuti ukama hwavo hwekwamakaroorwa nemurume wenyu hwakamira sei muchitarisa imimi mamuroorwa? Ukama hwavo ava ndikufonera ndikuti amai wake avo ndamai nini munin'ina wamai, asi iwo semaonero yangu kuwirirana kwacho uyu wangu murume anoti handiudzwe zvekuita, saka iwo anongomutiwo achazvipedza nekuti haadi kuudzwa, saka zvandinotoona kuti vanongomutiwo hamene ikoko achazvipedza. Saka ndiwo maonero yandinoita. Takatarisa ndanzwa misanangura tiende panhau yemwana, yekubatwa kwemwana. Saka mwana aibatwa mumwe chete pavana venyu vatatu? Ndiye tariro ye. Takatarisa mwana muchimuwana zuva rekutanga ari kumapurisa sekutaura kwamaita kuti ndakatozodaidzwa kunzi mwana ari kuno kumapurisa auya kuzoripota nhau yekubatwa kwechibharo. Muchisvika imi muchibva kubasa muchisvikira pamapurisa, shoko kana kuti nyaya yakasvika kutsanangurirai kuti zvafamba sei musuyu akakutsanangurirai sei? Mwana akanditsanangurira ndakati chavawira kuno kumwanangu chii, inyaya yei? Akati mama dhedhi wandipindira mumba. Saka wakupindira mumba watorara newe here? Akatodaira mwana. Saka ndopandakatoziva kuti mwana ari kuti ndapindirwa mumba. Pandakazotogutsikana kuti saka shuwa mwana atobatwa nenaye kuti takatozoenda kukiriniki tikatoona kuti shuwa ndizvo zvaitwa mwana. Ndazwa kuti muchidzoka baba vakamboita mazuva vasipo pamusha vakazodzoka zvavo. Ndoda kutsanangurirwa ipapo mama kuti vachipinda vachisvika shoko ramakatanga kuvaudza semudzimai wavo abatikana nekubereka. Tozoti madzimai ane mwoyo kubereka ende zvinhu zvakaoma zvikanzi mwana abatwa chibharo kana kuti nemukomana panext door, semadzimai vanokasika kubatikana kuti kwazviitirei, asi munozoona kuti akamukakuregerera kuti ndio panext door. Zvino apa zvaitwa nemurume wenyu nemunhu wamunogarisana naye toti nehama, makazvigamuchira sei? Ndiripi shoko ramakatanga kuvaudza muchivaona zvakare mushure mekushayika kwemazuva 2-3 vasiri pamba vachitiza nyaya idzi? Inini masvikiro yakaita ndakatongobva kumapurisa nekuti nenge tisina nidhi kutomubudira pachena, wakatoti mukamubudira pachena achatiza futi zvokuti hatitomuoni. Saka isusu takangosvika achitibvunza ndanzwa kuti maenda kumapurisa kufonerwa kwawaitwa zvanzi chii. Ngati nini hapana zvandaudzwa, ndangonzi torai mwana wenyu muite sei muende kumba naye. Anzi hapana zvimwe zvawataura, ndikati hapana. Saka iye manje akatanga kupopota mukundinyepera, makatovharana nemapurisa enyu chichi mukutoziwana. Saka paakatanga kupopota ndo paakatora zibanga rake rekuti anzi ini ndikamwa mushonga ndo anzi ndichatanga ndakuuraya ndikakuuraya newana wako ndomwa mushonga. Saka paakatora kunotora banga rake iye paakamira pahwindo apa ningasati atora banga rake. Saka inini ndakatovhura hwindo, ndakakwanisa kuvhura hwindo ndikaskrima ndichishedzera manext ndipaakauya achimira padhoo. Saka iye paakauya kunotsimbirira padhoo aifunudza kuti ichi achikiyawo haana kuchikiya. Ini ndakakwanisa kuvhura dhoo, vana vakabva buda vachimhanya, ini ndikabudawo. Saka ndipaakazotera mashure achibuda vanhu ninge vatomira padhoo, ndipaakazoti ari kungoshema zvisina nebasa, hapana zvandanatombomurowa chichi. Ndikati hauna kubata banga uchitida kuuraya newana wako, ini ndikamwa mushonga ndobva tongofa, toda kuona kuti muchaenda kupi kana kuti ichatonga ichinzi chii. Anzi handina mbodaro. Saka vanhu vaita sevari kutigadzirisa nekuti nyaya yakanzi mapurisa ari kutouya. Mapurisa paakaenda unotorwa tichigadziriswa, mapurisa achibva svika achibva tomutakura achienda naye kukurwa. Akadeke chipira. Ndoda kunzwisa kuti chakazoita kuti mapurisa avasiye zvakare vadzoke vabate mwana kechitatu chakanga chiri chii? Makazoziviswa here kuti iko zvinotaka vabuditsane naye kuti tikumboita mainvestigations kana kuti vakangonzi endai kumba hapana nyaya? Makazomboziviswa here urongwa ipapo kubva ipapo? Inini zvikutondinetsawo hapana chandakaziviswa kuti kubuda kwavari kubuda nekuda kwei. Unongosvika mukoti wachiverenga mapepa yake, wapedza kuverenga mapepa yake ndipo anonzi anzi baba masunungurwa budai zvenyu hamuna nyaya, mwana ari kupomera. Saka inini ndikushaya kuti mwana ari kupomera, mapepa tinayo, saka kupomerwa kwacho kuri kupi? Alright, madhokita achari kunyepa here kuti mwana ndezvaaitwa?
saka inini zvikutondisharisawo kuti ichi chikumboitika amene maybe pamwe mushonga yake ari kuti ndakabikwa ndakabikwa hapana zvandinoitwa ndisungwe ndinotobuda chete saka ndezvatakutongofunga ameno. Ndida kuenda ipapo pamushonga yekubikwa apa. Ndida kunzwisisa kuti mashoko aya vakamataura muri kuno kumba here kana kuti muchiri kukotiko. Anototaura tiri kuno kumba. Kuti wewe nemwana wako ndimuchatopfidza inini ndikasungwa handitogare mujeri macho ndinotobuda kana zvichitobvira iwe nemwana wako ndichatokretera inyaya ndiosungwe nemwana wako inini ndichitobuda ndichitopikira nyaya dzangu nekuti inini ndakatobikwa hapana zvandinoitwa. Semurume wenyu mama, tiende papa kubikwa nemushonga apa. Semurume wenyu magara naye kwemakore esaya. Nanzomutsanangura kuti makarorwa 2010. Magara mese kwemakore esaya muri mese. Pane here pamunomboona zvimwe zvezvinhu zvinokutyisa kuti kwezvinhu zviri kuitwa nababa ava chii chiri kumbonyatsoitika. Zvamakuzobatanidza iko zvino nekuudzwa kwamakuita kuti aiwa ini ndakabikwa nemushonga zvako chikupai kuti paipaya makubatanidza iko zvino. Inini pari zvino ndakutobhirivha kuti akuita zvemushonga nokuda kwekuti anoputa bute achiomberera achitaura zvaanotaura achiti ndikukumbira kune nzimu yangu achiita sei. Saka izvozvo ndinozvitora kuti ndinozviona kuti semunhu shandobata mushonga anoti ndikuroteswa ndinonzi tora midzi yakati utsenge udye kana kurapa munhu nemidzi yakadai achienda kutora zvimushonga zvake izvozvo achitsenga achidya iye. Saka ndezvandakutobhirivha nazvo kuti ari kubata zvemushonga. Makavabvunza here kuti maakuda kushandira here maakuda kubatsira vanhu here. Iye anotokuudza kuti ndinotobatsira vanhu asi inini hasaindaona chaunga chichiuya ndichichiona inini wachibatsira asi anongoti ndinotobatsira vanhu vazhinji kana kujeri chaiko ndinotobatsira vamwe achitobuditswa. Saka inini hasati ndaona chaunga chichimomotera ndisati ndazviona. Ndinozovabvunza vanoti vakabikwa kupi kuti tizonyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Iye anoti iye kubudira kuti kun'anga here anongoti ndakatonamatirwa munamato andakapiwa iwowo zvekutoti hautoite zvekuti kana ndikasungwa ndinotongobudiswa chete. Asi kuti akudze kuti ndakabata mushonga ndakachekererwa haataure izvozvoba anongokudza kuti ndakanamatirwa pane muprofita akandinamatira. Ndazvamutsanangura muchiti baba vanoenda kuchechi yengotsvuku. Ndiko kwanoshandisa mabhemba here avada kukubembesai. Zibanga racho harisire kungotsvuku ritori banga zihombe ririmo nekuti pakatanga kubatwa akarirasa kusvika adzoke futi kubva kupi kujeri paakazoritora futi achiti banga iro riri ndatorirasa nekuti ndaitoziva kuti rinotondinyudza chii ibanga irori. Saka sikuti akazoritora kutosunga kwaitwa futi izvo zvinenge aritora rirasa kwaigara kusango ndipo patakatoriona tikatorinhonga tikatoya naro pano. Saka ritoripo pana. Ndinonzwisisa pakugara kusango. Chii chinenge chaitika kuti vazoenda unogara kusango. Inhau iyoyo yekuti pakaenda unoripota mwana wachifona mapurisa kuti mwana ari kuno paakaenda izvozvo ndipo wakanzwa kuti mapurisa yafona kuti mwana aripota futi nyaya yekurepwa ndipo akabva tiza futi pamba achienda unogara musango imomo kuti anzi mapurisa akandisvikira pana anotitakura ndichienda. Ndida kunzwisa mama pane vatinombotaurawo navo vanenge vaine nhau dzakafana neyenyu yekubatirwa kwevana zvibharo. Pane vana vanototsanangura kuti inini pandinobatwa chibharo nababa vane mishonga yavanogona kuisa kunhengo yangu kana kuti vane mushonga wavanoputa vasati vandibata kana kuti vane zvavanoita vasati vandibata. Muchigara pasi nemwana wenyu makambomubvunza here kuti zvinofamba sei baba pavanozomubata because zvinhu zvisina kujairika sei asingachemewo kana kuti asingaridze mherewo kuratidza kuti ari kuitwa zvinhu zvasina kujaira. Semwana makambogara naye pasi here anotyisidzirwa here anoratidzwa mapanga here anonzi ndinokupfuura here ndinokura here anonzi kudii semwana mudiki. Mwana uyu ndinotomubvunza kuti wanoita sei kana wakubata anototi kana wanditora wanotora zibanga roro andikutaura iroro wanogona kundibata huro kudai ukangoskirima chete ndiri kukucheka nebanga irori asi kana uchida upenyu hwako ita zii. Saka inini ndinototya kuti ndiskirime kwacho nenda kutya banga riye apa nenge wakatorisa apa. Saka ndaudza upenyu hwenyu mukurarama sei nai mama kubva pari zvino
hamusi kutyira here upenyu hwenyu kuti anytime baba anogona kudzoka semunhu ari kuenda achita sei achidzoka achitotaura kuti inini handisungwe ndikaenda mazuva 2 3 ndine munotona ndadzoka ndaapana. izvozvi hana inongogara chingorowa kuti zvasati atongwa hatisi kuziva kuti izvi zvaitakwa sei. Akatodzoka nenge takutongotya kuti upenyu hwedu atoparara nekuda kwekuti munhu akadaro nenge uchiti anoti ndakabikwa ndikudzoka. Saka nenge wangogara uchitya semunhu asati atongwa kuti pamwe achangodzoka sezvaanongoitwa mazese kuti avhuna nyaya. Saka pekugara chaipo tikutogara hedu tichitongotya. Saka vavakidzani venyu vamugere navavo vari kukugamuchirawo sei panhau yakadai? Vavakidzani vedu avo ndovanototibatsirawo seizvozvi. Kudya chaikomba muno hamuna. Vantu vanototibatsirawo wakatipawo pashoma nhasi tobikawo. Saka ndio mararamo edu mba muno hamuna kana chinhu kana chekubata handina. Sofa seizvozvi ndikutaura kuti mari yacho handitorina yekuenda musatwendwani apa mhai manje mande nenge takutodzoka. Saka zvakatondiomera ndikutochaya kuti ndotangirawo papi. Saka iko zvino mwana pane paakambowanawo here rubatsiro zvichida rwecounseling chaiyo kubva kuzvipatara kana kubva kune vamwe vanoitawo zvekuona nekugadzirisa pfungwa dzemwana sezvo ari mwana mudiki kuti asaramba achishungurudzika mupfungwa. Imimi saamai muri kumubatsirawo sei kudzoredza pfungwa dzake pamwe chete? Mwana asati aona muzvecounseling zvake asi nini hangu saamai wake ndinongomudzoredzera ndichitaura naye ndichimudzoreredza kuti pfungwa dzake dzisanyanyikita sei kufunga izvozvo. Saka kukanserwa chaiko asati aonawo wanomukansera wekunze. Saka takatarisa ndanzwa muchiti vana 3 ndovaminawo kuchikoro. Ndanzwa muchiti Tariro asichatoende kuchikoro. Vamwe vese vari kuenda here vaviri ava kana kuti zvakatongofanana? Vari kutongoenda apo neapo nekuda kuti kudzidza kwacho hapana nekuti mari vanenge vachiti tikuda mari dzedu izvozvi vada kunyora matesti vanotodzingwa nekuda kuti hanha ubhadhara. Pagara kukatone zvikwereti nekuda kwekuti handichatoende kubasa. Saka hapana dzidzo yacho vana vacho zvangofanira kuti havasi kutongoenda kuchikoro. Saka makambotaura here nehama dzekwenyu imimi? Ndanzwa muchiti hama dzeuku nekuda kwebehaviour yemurume wangu vanogona kushaya nguva kana kuti hanya chaiye kutoti vabatsirane nemi nekuda kwekuti murume wenyu anenge achiti aiwa ndiri mbimbi ndoga ndozviitira zvinhu zvangu ndega. Hama dzenyu makambodziziisa here magariro amuri kuita nemurume wenyu? Kunoku ndina sisi vangu anogara kuEastview ndo wandinotoudzawo dambidziko rangu tiri 2 kuno. Saka ndinotovaudzawo ivavo ndo vaitotibatsirawo kuti kana tashayawo achitigama neapana. Saka murume wangu nekuda kwekutaura achipopota chivaenda achivatuka achitaura zvaanoda wakasvika futi mokutya kutoti murume wako ari kuti ari kuuya kuna achitaura zvaanoda achiti mhuri dzangu zvikazodai mukutishandisa chichimushandisa munin'ina wenyu zvakazoti anotaura zvaanoda. Saka akazotiwo murume wako achashanda achikuriritira isezvo isusu takutotya kuti tikadai anzi mukushandisa mhuri dzangu. Saka ndiwo vaitombotibatsirawo sisi wangu aripo paEastview. Saka muchivatsanangurirana wemwana mushure mekushaudwa kwavakaita uko vane here rubatsiro kana kuti vane here zvavakazomboedzawo kuita pamusoro penhau iyi? Sofa ipapa nezuro chete takatobva ikoko takatongopiwawo hupfu muriwo wekuti tione kubika kuti tione kudya nekuti ndakatongosvika nchiti sisi hapana chatinacho wabva ngotipawo chikafu ichocho sezvo munhu wafuta nemhuri dzake nemurume wake. Saka ndinge achidawo kuti kwake kwainyu nenge zvakatomuremerawo seupenyu muharare. Sarubatso rwamuri kuda mama imi takatarisana nedambudziko kana kuti matambudziko amukusangana nawo mukurarama kwenyu rwakamira sei? Ini ndikuda rubatsiro kuti dai ndaonawo panoti pekugara pakanaka newana ndichionawo zvekuti ndinobatawo nemaoko yangu ndichitengesa kana ndichiita sei kuti wana waite sei waendewo kuchikoro. Nekuti ipapapa hapana kana kuti ndingati ndinozvikwanisa nekuda kuti hapana zvandiri kuita ndakanongogarawo. Kana pane vanozondibatsirawo asi ndichiitawo nemaoko yangu apo neapo. Ndingatoonewo kuti pamwe ndingararame zvakanaka nemhuri dzangu ndiri panzvimbo 1 ndisingachatye kuti murume kana ndaziva kuti atoenda ndotoziva kuti hapasina kutya ndakasununguka nemhuri yangu ichiita zvandikuita. Dambudziko remwana rekutevera kasingapere mama ndinonzwisa kuti rakatanga baba pavakataura mashuka here kana kuti? Dambudziko iroro rakatanga pakataura baba pekutangisa pavakamubata ipapo ndipo vakataura vachiti ndipo vakatanga kuenda period kasingaperi ndikazovabvunza ndipo vakazoti ndamusunungura zvichibva pera. Saka ipapa pakusungwa kwavaita futi izvezvi ndipo vataura kuti uchaenda kasingaperi ndipo vakatanga futi kuita sei
kukontinya kuenda saka pane here pamungafunga kuti mama tinoziva kuti madzimai mazhinji mazuva avo ma5 days kana zvanyanya unonokesa ma3 days semwana ndinoziva kuti semwana anogona kunge achiri kuenda manormal achiri kutevera kana zviri normal but apa manje taakuita sekunge vakuda kupfidzisa mwana ari kuenda zvakadii tichitarisa kubuda kunenge kuchiita ropa rake raibuda zviri normal raibuda zvishoma asi zvinezvi raibuda rakawanda nemagodo richitoita kubuda nemagodo yaya riri rakawanda ndezvaari kuita saka mati mamboenda naye kuchipatara here kuti anoongororwa kuti zvingava zvine chivanhu sekutaura kwaita baba here kana kuti yangoitawo coincidence kuti panewo zviri kukanganisika mumuviri make izvozvizvi patakabva uku pane akamunamatirawo amenowo muprofita wekupi akamunamatirawo pafoni akati itaiso saka kuita kwataita izvozvo nezuro ndakatoona zvamira nasuna haana kutobuda toti mama zvamira saka tatomufonera tikati mwana zvambomira anzi kana tichaona kuti zvichamirira here kana kuti zvichaenderera mberi timozongondiudza saka nderupiringo rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nenhau dzekuenda kunguva kasingaperi kuri kuita mwana inini chandikuda ndoda ngoti zviganhuke kune mwana wangu zviperere tinoda kuti kana zvichiramba zvidaro zvinotomupedza simba izvo aigona kutokudza kuti mama simba handina semuna kuramba chibreed saka sofa hameno tichaona kuti zvichafamba sei pari zvino aiwa tinotenda mama handizikana mune mamwe mashoko amungade kuudzawo kune vamwe vabereki vari kunzoko vari kurarama vaine varume kana kuti hama dzepedyo vanga vana sekuru dzingava hanzvadzi dziri kubata vana zvibharo asi vasiri kukwanisa kutaura nenhau yekusungikana sekutaura kwamaita kuti tinogona kukirwa dho vanhu vekunzoka vatombozive kuti zvii zviri kuitika mashoko amungade kuvaudza vanhu vakaita seiva vari kushaya rubatsiro rwekuti vakwanise kuita speak out vataurirawo vari mudhuze kuti ndo zviri kuitika nekuti dai mimi dai pasina mwana maisakwanisa kutaura zvakare kuti ndo zviri kuitika nekuti mwana ndiye ari kutombochenjedzawo maneighbors enyu kuti oikabepa aka ndabatwa nhasi nababa ndo vari kuzoendesa nyaya idzi mberi mashoko amungade kuudza kune hama dzakadaro ndekuti kudii ini ndinoda kutaura kune wabereki kana uri mukadzi une wana unge dambudziko raunogona kungosangana unaro sezvo uri munhu wechikadzi kana uchiona dambudziko rapinda mumba usave nekuhwanza dambudziko iri nekuti hazvipere mwana endu anenge achitokanganisika mupenyu wake saka zvitori nani utotaure murambane nemurume wake zviperere ipapo ngazvipere noda kuti ari kutokwadza mwana kutoshungurudza mwana saka bheta kutotaura nyaya yake munhu ngatongerwe mhosva dzake kana chatokude kuti nekuti wazotaura nyaya idzi hazvina hazvo basa ini changu ndinenge chida kudzirira mwanangu ave neupenyu hwakanaka saka ndinovakurudzira kuti aiwa madzimai musatsimbire nyaya kana baba waita zvawaita taurai kwete kuti hawana kuzviita mwanangu sataura kuti wazodanzwa aiwa mwana anenge muchitokanganisa mwana saka ndinovakurudzira kuti musaregerere wana chishungurudzwa please For these and more stories, tune into Zim News Bit TV